kuda kwashe Tagwirei argues case for co-option azvipere mushe. Panguva ino tichisangana neDC headline rikuda in the Mirror Masvingo mataura mashuku achiti kuda kwashe Tagwirei aiwa haasi kudzora tsvimbo and kunyangwe achisangana nemahindrances anoita kuti akwanise kuva co-opted into the Central Committee. Ari kuzama zvaanogona nepaanogona napo kuti akwanise kudzokera the powerful decision making board on the ZANU-PF party. Novo subscribe or like on the bell icon. Tipina panapa on the Mirror vanobuda vanyora chiti ZANU-PF leading financier and millionaire kuda kwashe Tagwirei firmly believes that his co-option into the ruling party's Central Committee in this era of global capitalism is critical and will not only advantage the party but the nation as well. In excerpts in the hands of Masvingo Mirror, Tagwirei makes a strong case for his co-option, giving models of the Communist Party of China, ANC of South Africa, and Rwanda, where similar fusions of business entrepreneurs have helped modernize and transform the ruling parties. He emphasizes that his co-option into the Central Committee is not to replace liberation heroes, but to blend their experience and wisdom with the business as Zimbabwe faces the future. The following are extracts from Tagwirei. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino kuda kwashe Tagwirei panapa achoitaura mashoko achiti aiwa kuuya panguva ino achipindira the most powerful board, the most powerful committee, haizinya kuti aroda kudisplacer aiwa vagara varipo liberation fighters, but panguva ino pane maspeculations ekunzi aiwa kune zvimwe zvari kuema zvazvo zvisiri zveCentral Committee chete. Panguva ine kuri kunokonzi kuda kwashe Tagwirei ari kufesa criticism yakanyanya over his idea yekuti he wants to blend aiwa the experience irimo pamwe chete nekuita kuti nyika yeZimbabwe ikwanise kudevelopa ichienda kumberi. Mashoko ari kubuda panguva ino inokonzi even macitizens panguva ino havachanyasi kutrusta these processes, noda kuti vanoonekwa kunzi aiwa these guys vakanyepera vanhu kubva kudhara and now havachazivi kuti zvavanenge vachiita, mamoves vanenge vachiita kana mainitiatives kana madonations kana macampaigns anenge vachiita pachipa vanhu aiwa dzingava mari kana mamota vehicles, now vanhu havachanyasi kunzwisisa kuti what will be their agenda. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.